chigaro chenyu chitsvene mweya unoyera ndiropafadzei Jesu ndinoda ropafadzo nzira yeupenyu inoda makomborero basa randinoshanda rinoda murikomborere. Oh, what's going on church? Huya Ndinotora I take it basa rangu Huya Ndinotora I take it imba yangu Huya Ndinotora I take it utano wangu Huya Ndinotora I take it business rangu Huya Ndinotora I take it Dauya pamberi penyu sa Jacob nasi handikusiye mweya unoyera kusvika wadiropafadza handivipa Penuel kusvika vana vangu mavaropafadza handisi kuvata kusvika mandiropafadza sahana muchandiropafadza kusvika mandiropafadza ndichatamba